Mazuva mashoma adarika, vatapi venhau vetu 63 times vakashanyira mumusha wechiraramo famu mudunhu reshamva uko kunga kune mhuri yaingotsvirwa nedzimba zvina tsarukano izvo zvaifungidzirwa kuti zvaikonzerwa nemuroora womusha umu angada ane mweya yake yekusarorwa. Zvichakadaro, vatapi venhau vetu 63 times vakaita hurukuro nemuroora uyu mudunhu rekarara mushamba zvakare upo paakapa nyaya yakewo zvizere. Otilia kanyimbo. Kuno kwandiri kunongo ndiri kukarara kumba kwatete ndokwandiri pari zvino. Ndikangoti ndichitanga kusvika mumusha ndandakaroorwa kwaChomsoro. Padera tikasvika dzadzawa kumanheru. Tasvika tatambirwa tipataimbirwa sevaroora zveshuwa. Mangwana achona amweni wangu akabaya mbudzi wakati tiuraishi mbudzi sinzi pauya muroora. Pauraiwa mbudzi. Vanhu vasati tombotanga kana kudya nyama yembudzi. Wakaita mbudzi dzakasungirirwa, dzasina kusungirirwa, imwe yacho yanga yakasungirwa pachibhara. Yasungirwa pachibhara yenzi yakanodenha papa nemukoko yenyuchi. Papa nemukoko yenyuchi apo ndobva dzatanga kurumwa nenyuchi mbudzi dziya. Mbudzi dzatanga kurumwa nenyuchi ndobva paita muzukuru pamusoro pacho anonzi baba Lashmoti. Ndiye akabva uya angaripo. Ndopakanzi mbudzi zikurumwa nenyuchi, mbudzi zikurumwa nenyuchi. Vanhu vatenga kutiza pamba vachita sei. Muzukuru amweni wangu akambopfeka chibhacho achita yoga ndiendeera sei ndibate mbudzi dzangu dzingapera kufa. Ndobva pashaiki ndobva aregera kuzosvika kuye kweninye kwando kwenyuchi. Pakazoita muzukuru wana akanotora mbudzi wani yanga iri chibhara checha chahakira papa nemukoko wenyuchi ndobva yanotorwa mbudzi. Yatorwa ndobva dzauya bva pane imwe imba iripo kabhoiska ikari musoro ndobva dzikasvika ndokwadzairara mbudzi idzodzo ndobva dzaiswa ikoko dzese dzotanga kupuwa mvura dzimwe dzichirutsa dzichita sei apo pakasara mbudzi dzakararama 2 dzimwe dzachona dzadziringani kumbudzi dzadziri 4 nge 5 ndobva dzimwe dzachona dzafa pakasara mbudzi 2 mbudzi ndobva dzasarawo dzakaita sei dzakadaro dzimwe dzacho badzauraiwa imwe nyama yacho yakanotengeswa imwe yakadyiwa papipapo imwe yakapuwa vanhu vangu vari ipapo ndobva yembudzi yobva yapera. Tazoti garei pane pamwe ndabva kumusha ndabva kwaRaro kunoenda kumusha ukaita zuva rakapisa stereki mamune huku dzemabhurera dzangotango iwo amweni wangu ndowakaenda kudanga bvaona huku dzakuita sei dzakutanga kufawo dzichingofa ifa vanhu vakati izuva zvichopesa munhu wese akangoti izuva tukafa dzimwe dziri diki dzimwe dzadzati kurei huku dzakafa dzaisvika zokuma 38 dzakafa deiro one day mangwana acho ndobvokafawo dzimwe dzishoma zvadaro yehuku yakabva yaiperawo yakaita sei yakadaro tagara ndopandikazotiwo ndiri kwaRaro kundikatanga kurwara zvokuti zvezve ndaita senge munhu ari kukamuka mweya ndadzonyatsofema zvakanaka ndopandikanzi chiendisei muroora ngamboenda kumusha sinzi kunokuku vari vega nemurume wachona kana zvikazonzi paita dambudziko murume wacho achienda kubasa haazokwanisa kuzvikita ari ega ndanchangosununguka mwana wangu achiri mucheche anga ane 2 weeks ndobva taenda kumusha kuye. Tasvika kumusha zveshuwa kumusha takagara chimboenda chimbonobatsirwa nchidii ndobva zveurwere bva zvasimbirira ndobva ndaramba chidonha chimboita nguva yekuti ndaigonoswera ndakati zii ndaipepuka kuma4 ndokwandaitanga kupepuka kuti ndamuka ndobva ndambotaura vanhu madii zvadai ndadii ndamboenda kumambondiendesa kana kuchi kumusha ndomboona kuti zvii zviri kuitiwa mubereki wangu wamboziva kuti zvii ndo zviri kuitika zvikanzi aiwa saka nokudaro vanhu vakati aiwa imi mbomiraite sei kuenda kupi kumusha alright wanditi hatina chatekete sei chatikabvisa kumusha ikoko saka munoenda sei tisina chatekete sei chatikabvisa ndobva ndangonyararawo zvagarawo zvazorambo zvichidaro ndopakazosvika pakushedza anatete vangu anatete vachibva vazouya uko vauya anatete ndopakanditaura chienda neni kumusha taenda kumusha tikasvika kumusha tikabatsirwa zvatikabatsirwa tazodzoka tiri kumusha ikoko taenda nanatete varume vangu nanatete vangu ndopakabva vatera nepfumo vachibva varoora ndobva tadzoka pasati pakwanisa hasazatokwana 3 weeks ndopakatanga tichipamba ndopakatanga kubvira moto
moto wakatanga kubvira mudining. Indainge ndiri panze nemwana wangu tichasei ndichiwacha hembe dzemwana. Mwana wangu anga akarara pafrandi. Mama wangu abuda waenda kugadheni. Waenda kugadheni udaro. Saka pakataka mwana ke panext twaitamba bhora. Tichitamba bhora kabva tetana twana tetana tenda mwa tuenda unonwa mvura tenda unonwa mvura. Vana ndobvoenda unonwa mvura. Waenda unonwa mvura naye. Pakaitaka kaenda unomwira pabhaketi rakari pafrandi. Ndopakati imama eguru atatenda bamenyu kubvira chi moto mai vamudining. Moto uchibvira udaro ndopandikaenda ndikati moto zvikanzi ndopandikaenda chinotarisa moto uyu. Ndopandaona moto uchibvira ndopandamhanya ndakashedzera vanhu kuno kwaita chi kwaita moto. Vanhu ndopamhanya ndopakazonoshedziwa mai garden mama uye kuno kwaita chi kwaita moto. Vanhu bvata pamwe tumakoka control kaita sei katsvakatadza kuunza moto. Mama akatoti ashwa kakasingachaji seba kubva chikuseni. Sadaro moto wakabvira. Wabvira udaro ndopa vanhu vasunungura masola mabhatiri aibva zvabviswa. Pakasara pasina kana tambo yemagetsi 1 yanga yakabatira chi mumbomo. Hapana kana paishanda apa patambo dzese zvimabhatiri. Ndokuti kumanheru tatenda unorara dzedza kuma9. Ndopa ndikati ndakarara umba mandaiwa ndiri. Ndakarara ndakadzima tochi. Ndine tochi andaiwa nayo ndakadzima tochi. Ndopa ndatanga kuona kachiyedza mumaziso. Ndopakatanga kuchema mwana wangu mucheche arapo. Atanga kuchema. Ndopa ndikamuka ndida kuona kuti chi. Ndopa ndaona pacardbox paiva nehembe dzangu dzatete lenzi nedzimwe dzemurume wangu dzishoma dzaive mumo. Ndopa takaona pachibvira chi moto. Moto waitangose moto light second. Ndopa ndikati moto wabva kupi. Ndopa ndamuka ndatakura mwana wangu ndanomira pamusuwo padoo pacho. Ndamira padoo ndida kunyatsoona kuti moto uri kufamba sei. Ndiri kuona kuita uchikura. Ndopa ndikanomutsa wangu ari mudining. Ndati tete chi mukaite moto yaita sei watanga. Vatanomutsa mama. Mbama mukubvira chi moto. Mama wendobva uya vatakura hembe dzebvu vanodzidzimira chi panze dzine moto dzi. Vatakura zvinhu zvebvu vanodzimira panze. Vadzimira panze ndopa tetana ndobva ndati inini hanguka. Zvokurara umancheta sei hanchada banda akaenda kurara kumba pane wana wakomana varipo 2 ndinenda kurara kumba kwana bhaji. Zvikanzi tete wai manje kwana bhaji kune chi kune weti hatirare chi mukicheni. Ndikati mukicheni mune motokari. Aiwa hamuite sei hamuitepo. Zvikana tete wai akota dita rira pavhuranda panapa. Mama ndopo akati aiwa pavhuranda paite bako makarumwa nembwa papi. Yetirara umba mangu ndiremerwa. Ndakati umba menyu nansita sei asi ukwanisa kupinda kuti chese tirare. Beta tirare kukicheni. Chaenda kukicheni kuye tada unorara kukicheni. Mama ndobva tayo imichindipechi mwana ndirare naye. Imwenda yenyu kupi kukicheni. Zveshuwa mwana ndakawapa ndobva enda unorara naye mwana uyu. Isitapinda mukicheni muye. Takarara kwanisa kana 30 minutes takarara imomo. Zveshuwa takabatwa tese nehope. Kana ndikuzoti hope dzakatibata ose handiziyo. Ndobva saka kupepwa kwandakaita inini ndakanzwa hiti yemoto kupi kudzoka kwangu. Ndasina kufuga chi magumbezi. Ndopa ndikanzwa hiti ndakafuga gumbezi bani ndasina kufuga miri wese ndakafuga kudzoka chete. Ndopa ndikanzwa hiti yemoto. Pandironzwa hiti yemoto ndopa ndikamutsa tete wandandikarara nawo ndikati tete muka chi pano paita chi muno muri kubvira moto. Ndopa ndasvetuka chinomira chi pabhenji. Ndinomira pabhenji uku ndandatotsva pari apa ndopa ndandatsva. Ndopa ndikasvetuka ndichienda pabhenji pai. Ndasvika pabhenji pai. Ndopa ndabvura dhoo ndopa ndabuda. Tete vachiteera chi mumashure. Ndasvika mama tatsva mama ndobva watora chikupi chemvura wachibva sei wachibva watidira mvura iyi. Watidira mvura. Ochi ndobva waenda mukicheni muye ndobva wadzima moto uyu. Wadzima moto uyu wakangotanga kubvira magumbezi. Ndopa wakati pana chidzima moto ndaona pane huni 2 dzaitange dzachifutidzirwa dzakabatana dzakaita kudai so. Ndobva tati alright. Wati asi huni dzaitange dzita sei dzirufutidzirwa moto. Sevanhu vaiteerawo varwadze kuzva ndobva tatogara mama ndobva achiti wachimichandemurira chi bedroom mangu tonoti unotanga weri chi mubedroom mangu moto uyu. Alright. Ndobva taenda mubedroom uyu. Tasvika mubedroom uyu shuwa takarara zvakanaka. Ndipo kazonodedza mwe muzukuru wavo achienda kuti tikiteeterawo mazai. Watizora mazai. Watizora mazai aya ndipo akazoti ndobva tarara zveshuwa. Mangwana acho kunze kwatochena. Takaswera hapana kana moto akabvira pamba. Kana chakaitika hapana.
radhe rechi3 uyange rimande pakatanga kubvira moto. Musi wechitatu ndo pakatanga dzadziri kuma10. Tikati mama akabva ati ndakaenda ku garden isibva tasara tega natete waye. Ndobva tati hatichese rege sinzi tapedza basa rege tirare papi. Pane mugwavha uripo. Ndopa tikasvika tichinorara. Ndobva tasvika ndobva tawaridza ndobva tarara paye. Tarara kudaro ndopakatanga moto wakatanga kubvira mudining pasofa raiva ri kusaidi kwekitchen initi kuri kumabvazuva kuno. Saka kamwana kaivapo kadiki kamuzukuru kamama kanonzi Nhati ndokatanga kuti pana pariita sei pari kunhuhwa. Sikeisi unogara taziva kuti pari kungoita moto usiri kuzivisa kuti zvakamira sei. Ndobva tati pari kunhuhwa zvikanzi. Ndobva tamuka tisebva tagara natete waye. Ndobva tikanzwa mahwindo achiputika putika. Tikati kochi kudai tikuona moto ari kupisa. Ndobva tikamhanya ndobva tasumudza mwana futi tashiedzera tikati kuno kwaita chii. Kwaita moto bvokaita varume vakamhanya vachidzimura moto webva wasvika. Moto ndobva wadzimiwa. Mama ndobva washiedzera kugadheni ndobva wadzoka. Wasvika moto wadzimiwa. Wadzimiwa moto uyu. Zvakati dzadza kuma 12. Ndokandati ndane nzara manja kubva kuseni hatina chete chatadya rega ndichibadza ndichikuchidzira moto. Moto wangu agara uri moja. Chirega ndikuchidzire moto ndise chimbureti. Zvechiwa ndikaisa mvura yangu yetii yakabhoila. Ndikacheka chingwa changu paya nechingwa chimoto. Ndochatakabva tacheka chingwa chiye. Ndopa ndikabva ndabuda mukitchen mene plate yechingwa. Ndanesa tete wangu agara muberere mekitchen mumadziro mekitchen. Ndoma ndikasvika ndichiita se ndichonesa chingwa cheche ipapo aichajisa foni yawo. Ndopa ndikabva sikapa ndikabuda mukitchen mumwe ndakutobuda netii ndiri pamusuwo. Tete ndopo akati ameguru muchiri kuiteka mumba ko makatanga kubvira. Ndopa ndikati ndakuita sei ndiri kutouya. Ndobva saka ndichangoteni ndichinga ndichiburuka pachitubu paye ndichienda kwangu saidi kwangu auri. Ndopa ndikacheuka muberere ndikatanga kuona hutsi uchipfungaira. Ndopa ndikati mundasiya musingapfungaire chi hutsi. Ndopa ndaona kutsvuka kwemoto. Ndopa ndikati tete honai chi moto. Tete ndobva toti shochi moto. Ndobva tashiedzera vanhu kuno kwaita moto. Moto yobva watanga kupfungaira pachisuwi chekitchen. Watanga kupfungaira pachisuwi chekitchen. Ndobva mama yangu wabva pa vachiti rege isi tiite kuziende kupi. Ndiende kochaza foni yangu kwabala chimoti komuzukuru wawo uye ndokwangu aenda kuchaza foni. Saka wachidzoka kwangu aenda kuchaza foni kuyi. Ukazochedzera nemoto kunzi kuno kwaita chi. Kwaita moto uyai. Ndobva wauya. Zveshuwani wauya paipai. Apa mumashure mwana wangu anzi namama budisei zvinhu mba ndinoti moto wacho rutangira papi kubvira chi. Mupa zvinhu zvese budisei mudining muri kubvira mutiona kuti moto wacho rutangira papi. Ndobva moto yo chibva wafuta pai kitchen ichibva yatsva daro ndopakafonerwa baba kuHarare. Kunokini zvepana panchaita sei hanchaziva kuti zvikuda kuenda kupi. Moto urungoita sei rungobvira. Shuwa vanhu vakaungana wakawanda. Baba wauya jera wakasvika iroro. Ndopatakazonzi panapa daita chi munamato nababa waye. Ndobva wasvika sikadza kumanheru kuma6. Ndobva tanzi tauti tiite chi munamato watakaisiwa pakati pawo pechiwanzi pakacherwa wakatizva pakatitsvagai tugaba 2 tweveseline. Pakuntsvagai tugaba 2 tweveseline ndopakatorwa pakawanika 1 but kagaba kakari kedhai tudhai tudiki twetumagaba 2. Ndobva wazoti kochigubhu mama ndobva wabvunza kuti kochigubhu chinoita here zvikanzi aiwa. Zvikabva wati ndopakazonzi taona chimwe chigaba pawanika chigaba chekemfa chakati kurei. Ndobva atezvo rangu ati Muroora pekechi magemenzi. Shuwa tapfekawo magemenzi ewhite aya. Amweni wangu ndobva wamire mbobva zvikanzi wei kuno ndobva watora piki wakatora. Amweni wangu ndobva wapfugama uko. Atezvo rangu wapfugama pakati nepiki yawo. Ini ndobva ndapfugamiswa uko. Zvikanzi da kuti tichere gomba papi. Apa tise chi munamato wakatora waiswa pai mukabhodhoro. Koita imwe mvura yange iri mukabhaketi kewhite kadiki ka 5 liters. Ndopo wakati da kuti mugeze chi kumeso. Watanga kunamata tanamata pai ndobva wati da kuti mugeze kumeso kwenyu. Mvura ichiwira pai mugomba muchigeza kumeso kwenyu muchida kuti musha wedu tese usimbe tichakundika nechi pamusha.
shuwa ndobva taitawo saizvozvo. Ndobva tiswederai apa, imi swederai apa mwana mese mugeze pari muri pamwe chete, uye achidonhedzera mvura yake vachidonhedzera mvura yake pai mugomba. Shuwa ndobva taita saizvozvo pagomba rekutanga. Tadaro ndobva tanzi endai handei pane karodhi kanodamburira kudai kuchienda katenda nako mvura. Ndopatikanzi handei kuri kumabvazuva ndobva tasvika. Ndobva vaita kuti saizvozvo kanzi zvamaita kumashure ndozvanoda kuti muite chi panapo. Shuwa ndobva tikasvika ndobva vachera kuti gomba ravo ndobva taita munamatopi iwoyo watakaita. Taita munamato uyu vachibva ndakuona kuti moto wacho unoita sei unobvira here. Zvishuwa hapana kana moto wakaita sei wakabvira. Ndopakazoita vamwe vati ndobva vashedza hanzvadzi yavo yekubatsira naye pana tete vari kubatsira naye. Hanzvadzi kuno kwaita chimoto ndobva vati ayo tigai tuechi tuekoko pano checho vachashedzawo kubhindura vachaita sei vachauya naiwo. Ndobva nemhuri yawana wakomana wakayaura wakomana wangani 2 wana watete vavo nevamwe 2 vanomunin'ina wavo vari 4 wakomana. Vasvika shuwa kati tuita chi munamato pamba. Vakaita mukadzi wemunin'ina wavo vamwe amweni vangu vatogara navo kuhararo. Ndobva vangu vauyawo vanhu vauya wakambosvikawo waita munamato. Vaita munamato ndobva vaita timwaye zvinhu zvaita sei zvakatsva shuwa zvinhu zvamwaiwa munamato. Tagara kwakumaneru ndopakazonzi munamato edu chatangaita chi maneru. Shuwa maneru vanhu vakiita munamato pakanzi vanhu vanamata vanhu vachinamata ndobva paita amaini mukadzi watezvo rangu adii ndiye akabva waita mwese wabatwa nedhimoni. Shuwa wakadhonza tinenge 2 hours pasina chataura ichinzi munhu akabatwa neshavu hapana kutaura kwarakaita. Ndobva paita mwana watete wavo anonzi Elijah ndiye akazoti chirega ndibatidze ndiite sei. Tete wakati aiwa ndiye ada kuhakira shauri racho ada kuritora nemweya kuti aite sei ataure. Shuwa ndobva hakisa shauri iyi ndobva wamwe wachona ndobva watanga kumunamatira. Wakumunamatira varatanga kuti chomusora zvanoda kutaurira izvi kuti tiri kudze zviri kuitika chi panapa. Ndobva anzi izvo saka tete ndobva wabvunza kati isitoya kuti utiudze nchinjaunza chi moto panapa chadaita sei chatoda kuziva. Zvikanzi aiwa varabvunzwa shawe iwe shawe ndiwani shawarira kutaura kuti shaweri ishawerani. Saka pabvunzwa nishaweri nderani rakaramba kutaura nderani. Vanhu bva vaita neshaweri nderechi remuvhireji munomu murazoita sei razobata apa. Asi rinogona kuti pachi kune anza. Alright shaweri yeranzi rataura pai. Shaweri kutaura kwarakaita rakataura pakutanga rakati kumusha kwemuroora ndo kune mhepo. Muroora iwewe uda kuuraiwa. Mwana wako uyo ada kujiwa nevanhu vomuvhireji munomu. Saka ndobva kune hari dziri mubako dziri kumusha kwenyu iwewe ndo zvimwe zviri kukonzeresa ende zvoda kuti iwewe usaite chi usaite musha wako usaite sei usasimbe. Ini ndo pandakabvunza ndikati shaweri ngaritaure kuti ari kubvirisa moto panapa ari kukonzeresa kuti ndezvangu inini. Ngaritaure kuti shaweri nderani munhu wacho ari kukonzeresa moto ndiani. Zvikanzi aiwa muroora iwe hausi chi hausi pamweya ane vanhu ari pamweya ndo anoona unouraiwa zvisiri zvani zvako. Shuwa ndobva ndanyarara ndakati kana zvakadaro hazvigendi sei ndinyarare. Shuwa ndanyarara ndobva shaweri ratanga kutaura kuti iwewe chomusora da kuti utsvage mari uende kuna sekuru vako vanonzi sekuru Zulu. Vaita vachitii hanzvadzi yaamai sekuru Zulu awosvika kana vachinge vasvika sekuru Zulu uchavapa mari. Baba ndobva wabvunza wakati manje ndakaenda nemari yacho handiroiwa. Zvikanzi aiwa auroiwa iwe unosvika nechi nemari chete wowapa kuti moyo wavo uite seutambanuka. Alright ndobva saka tete wewe wakabva uya wakati iwe shawewe zvawakutaura zvisiri zvoba. Da kuti iwe utaure kuti utiudze kuti utidzimira moto uri kubvira chi panapa. Shaweri yebva rati ini handina handizvigone zvikanzi unoti hauzvigone sei muri pasyndicate. Ndobva ndizvo alright varanzi namatira shaweri yada kuti unamatire mvura iyi. Mvura uchanamatira iwewe ndeyati chamwaya pazvinhu zviri kuita sei zviri kutsva. Shuwa shaweri yebva ranzi namatira mvura ndobva ratanga kunamatira mvura iyi. Shaweri ranamatira mvura ndobva nzi mvura iyi ngainomwaiwa zvinhu zvaita sei zvatsva.
Vakaenda zvinomwaya zvinhu zvatsva shuwa shaveri arinaenda kwaimwaya zvinhu zvakatsva rakaenda pane zvinhu zvasati zvaita sei zvatsva ndopasvika bva yamwaiwa ndobva ndabvunza ndakati nini ko uri kumwaya sei kusina kusiri ko kwatsvaba svikanzi ndopandikati aiwa pamuroora iwo sichi saka tazobva kwatete tikabva kusvika kwana tete ndobva tasvikawo ana tete vaudza nababa kuti ndiwo nawiri kuno vaudza tete vaye vakabva vanzi ana baba vagara pasi ndobva vati mawiri aita mwana haasi right saka inini lauti takura nemwana nemabhegi ake mendomudzosera kupi ikoko kana mamudzosera ikokoko ivo ana tezvara waunza munhu nanti tasangana tira mukurungai namukurungai ngavatakure mhuri yavo waende naisi tiende kumusha kwawakaita sei kwakanobvisira pfuma tasvika ikoko wotaura nhau yavo kuti mwana wetu ati kumusiya nedonzo rekuti ndi ari kupisa chii ari kupisa dzimba kana muchizenge madaro imini munongosvika momusiya ikoko kana mamusiya ikoko imodzoka ivo ndo vachazoya newotiudza kuti mwana wedu wadzokere chii wadzokerei naye ashuwa tikagadzira ana tete kuvagadzira ndobva taenda tikanonokawo kusimuka kunoku tikasvika kumba kwatezvera wangu kuma10 dzeusiku tasvika kuma10 tikati tisvika payadi amweni wangu ayo wakarara mumba amweni wakarara ndopo wakabva wabuda tete wakuru wakati gogogo ipanapo mama ndopavabvunza kuti ndiani atase ndiani zvikanzizvo ndina titani wamekimbali zvikanzi alright ndobva wasvika tete waye ndopo wakabva wati mama wachibuda mumba ndopo wakabva wati makadii henyu wakamira wati makadii henyu tete ndobva wati atipedi machi makadiwo indobva ndati makadii mama ndobva wadaira atipo makadiwo ndobva wati musati magara nemabhegi enyu handei kupi vataendesawo takunobuda gedhi kwezi kuti kwatikapinda nako kwakuneka gedhi kadika taishandisa chienda mumvura takunobuda gedhi vatanzi svika pane kona yemba bhosika iripo ine 2 rooms ndopa tasvika chinzi pakona yemba ipapo isai mabhegi enyu papi apapa ini nione kuneta ndobva ndagara pasi tete wangu wakuru ndopa wagara pasi tete vadiki ndopa wakasara wakaita sei wakamira mamwe ndopa wakazonotora matende awo 2 watora matende awo 2 ndopa wakadzoka kati mugare papi mugarire apa matende ayatorwa tu tete ndobva wati ini handisi kugara chii patende kozi vamwe wangu vagara chii vagara kare alright ndopakanzizvo mama ndobva wabvunza ndobva wati ko madzoka mauya nechinangwa chei tete ndobva wati tatasei tadzoka nechi nemuroora wenyu zvikanzi alright mirei ndifonerani baba womusha alright baba ndobva wafonera tezvara wangu inini wafonera natiti wadzoka zvikanzi wataura nhau yavo here zvikanzi aiwa baba nati nhau yavo ite sei ndavataura alright saka mama ndopa wakati ana tete mauya nechinangwa chei ndopanzi natete isu hatikwanisa kutaura nhau iyi kwaita sei kwadoka temadi tazotaura chii mangwana makuseni zvikanzi ndopakanzi natete isusu madi tanorora kwasabhuku tozodzoka chitaura nhaedu chii mangwana zvikanzi konei mati kwasabhuku zvikanzi kamutambiro kamaita sei kamati takatiradza kuti muchatida chii mumushamani menyu ndopakanzizvo alright kana zvikadaro ndobva wafonera amweni wangu ndobva wafonera tezvarangu wachiwadzoti ndozvaita sei wati takudonorora kwasabhuku kana mhino kana zvikapindura tezvarangu atautsa sei hanawo zvinzwa apa ndopakanzizvo kamukomana karipo bhaji enondedzani baba lashmoti wauye muzukuru wavo baba lashmoti waye ndobva wauya wasvika ndobva wanzi wandananda atita mekimbali wadzoka chii panapo ndopakanzi wadaro ndopakanzizvo iwe baba lashmoti une chekutaura here baba lashmoti akati ina hangu haina chekuita sei chekutaura pana ane chekutaura here apa nakawana chekuita sei chekutaura ndobva wati handei kupi kwasabhuku ndobva takufamba kuenda kumba kwasabhuku tasvika kumba takufamba murodhi ndo toda kutosvika kumba kwasabhuku ndopakanzi namweni wangu kwewe balashmoti hausi kuti akurohera ambuya wako chibhegi ini ndobva ndaramba ndikati regerei ndoita sei ndotakura sinzi ndabvako ndakatakura chii ndega alright ndobva tafamba tasvika pamba pauyu paya pasabhuku paya tasvika pasabhuku ndopakanzizvo sabhuku akamutsiwa nemukadzi wawati sabhuku amutsiwa ndobva watsanangurwa nzi natita wamaikimbali wauya kumba indawati warare kupi wauya kumba kwenyu kwasabhuku kunoku ndokwandawati waite sei varare alright saka ndobva wanzizvo wadzoka chi
vadzoka panapa nemuroora. Ndopakati sabhuku wasati wana chekutaura. Mukadzi wao ndopakaita sei abuda. Mukadzi wao abuda ndobva vanzi ambuya ano awa ndamai Kimbali nani natete vavo vauya vadzoka. Vadzoka vanzi vada kurara vadaurara panapa. Vanhu vachingwarara panapa mangwana wachitochizoona kuti nyaya chaingaita seingataurike sei nhau yavawira. Ndopakanzi madii mambotaura kachidimbu kechinyaya. Vanhu vamutaura kuti wadzoka nemuroora wadzoka naye watumwa nababa wachinzizvo donzo ratianaro ndekuti tifambe amukurungai. Tikafamba tese toziva pane nhau iri kukonzera kuti mwana wedu ndiye ari kupisa zvechiwa here kana kuti zvii zviri kuitika pamwana tofamba tiri tese because vanhu vakaita sei vakaroorerana. Ndopakanzizvo nemukadzi wasabhuku ndopakati kwemi madzokerei nemuroora wenyu arichipisa dzimba. Mama mushandirisa mama mubatsirisa here muroora wenyu nini? Anati takati kwesu tari chimubatsirisa tega here handichauya kuti tiyanane namukurunga yedu tinzwe kuti nhau yakafamba sei. Zvikanzi aiwa baima musingafanira kudzoka pane muroora wenyu panapa wakazopisa dzimba dzangu. Imwe hasi kuda zvokutoti murare panapa hazviitepa because munopisa dzimba dzangu. Asabhuku ndopakadaro akati aiwa ambuya ano zvamwakutaura hazvisiri izvo. Imimi wana hamuna mvumo yekuvaudza kuti ngavasarire panapa because vana vari kupisa moto panapa. Zvikanzi aiwa ba hazviiteba izvo. Ini ndopandakati imana tete kana maona zvakadai tanzisu tiri kupisa panapa ndini ndine moto sho uri kupisa dzimba dzevanhu. Handi hedu tadi tanorora hedu kana pasango toziva kuti sango racho kana richita ndiro sango reta sei robvira. Imimi panapa toregera sei kurara panozotsva. Zvangofanira pandikaenda kwatete moto wakazobvira zvikanzi ndindafuti ndaita sei ndapisa ngatiibve hedu panapa. Ndopakanzi aiwa ndopakadaira sabhuku ati aiwa hazvisiri izvoba imimi rara chete panapa ambuya ano tiramutairo mutairomba. Ndobva totanga popota hazviiteba panapa kuti vanhu varare panapa. Tete vangu ndobva wasimuka wakati shwa hatitese ngatiende tese ndobva tasimuka muzukuru wauyo angatiperekedza kwasabhuku balashmoti ndokabvoti imimi ndobva vanzizvo ndobva vati imimi shwa kana vanhu mucho ati imimi vari kupisa dzimba dzenyu wasiya waenda urora pasango pauri kuita sei pauri kuda because vaona kuti vari kuita sei vari kupisawo dzimba dzacho zveshuwaka. Zvikanzizvo mama ndopakati aiwa balashmoti vakutondipandukira vanhu vakazobva panapa zvichazofamba sei. Mupatete wangu akati aiwa iwe sumuka tiite sei hatifambe tiende sitorora pasango handi ndokupisa dzimba dzavanhu dzinotsashwa tikazi tozogona here kudzibhadhira dzimba idzodzo handei. Ndobva vanhu tafamba ndobva taenda vakasara vachikangazhana zvavaikangazhana vachikangazhana kudaro ndobva tasvika tinofamba distance kubva pambasabhuku ndobva tanorara pashuwa pasaidi perodi. Tarara pasaidi perodi ipapo ndikafuga mwana wangu ndakamuputiridza nemabhebhurangeti ake ari 2 mandamupfekedza zvimaromba 2 netracksuit ndobva rakaita sei akadaro kwachena. Ndopanhu ana baba wokuno kwaifona achiti mafamba sei zvakamira sei vakaudza zveshonza tazosvika kwasabhuku tadzingiwa tazorora chii pasango. Saka murume waba mukuru watete wahombe wokuku ndakazoti marara pasango. Zvikanzi ndobva ati ahoraiti panguva yacho hana zvaakataura. Ndopakazoti ndofunga ikoko akasara achifona kwamambo kumupurisa wamambo kuti ndo nhau iri kupi iri kuku. Mupurisa wamambo ndiye akazofona ndobva afona ndobva atizvo mupurisa wamambo afona ndopakatizvo imi muri papi ndobva tataura tikati tarara chii pasango pasaidi perodi. Zvikanzi imi garai ipapo svika ndaita sei ndauya kuma8 ndinofanira kunge ndaita sei ndasvika shuwa ndobva tagara. Makuseni naye ndopatia pane mumwe murume akatanga kusvika ipapo vanonzi akapara ndomuvhireji momo. Ndopakasvika achibvunza kuimarara pasango sei. Ndobva tanga kutsanangura nhau yedu tamutsanangurira ndopakati madii maenda kana kunext village matsvaga amwe sabhuku anogona kutambirira nhau yenyu. Ndopatikatara tikati saka pate mupurisa sabhuku mupurisa wamambo angasati aita sei afona patemu yachona takutofungwa tiendeko. Ndopakafona mupurisa wamambo achiti garai papi pamuri ipapo. Takagara ipapo ndopakazonzizvo sabhuku ayo ndobva wauya wasvika wakabva wauya patati takarara pai sabhuku ayo ndobva wasvika ndobva watizvo kweimana maise makazoitisei nharo kuya korara pasango tichi ndobva wadara wakati saka maida here kuti tirare isusu mukadzi wenyu asingade sei asingadeba patangoti asi imimi ndakakuti iraraika
because tete wari ipapo pana tete vadika wakabva wabvunza wakati musha wasabhuku unotengwa nemukadzi here kana ngemurume. Zvikanzi aiwa bai handini ndini sabhuku. Saka inini sabhuku inini maifana kuteerera inini hamaifana kuteerera mukadzi wangu. Aho. Ndobva tongoti alright isusu hedu vana sabhuku aisaka isu takudedza komiti yedu. Tadedza komiti yedu totsanangura nhau kuti mugone kuyanana newani nokwacho musoro kwamakaroriwa. Pakunzi tiyanana ana tete ndobva kati aiyo isusu hatisamirira pakuyanana baba nemimba. No village makazvitadza kudhara kuti izosvika pakurora pasango. Saka isusu takumirira mupurisa wasabhuku ati tigara ipapi panapa ndiyo atichamirira kuzobva kwedu panapa chabva mupurisa wasabhuku auya. Aho sabhuku waizviwa ndobva wazodedzana nekomiti yavo. Vachiteedzana nekomiti yavo ndopakasvika komiti yobva vatanga kuronga kuti saka tiita sekomiti yobva yatanga kubvunzawo zvese zvakaitika kuti pamatambiro atakaitwa zvese ndobva waudziwa daro komiti ndopakati zvino vanhu vangagare nenzara here chinenge titsvage chikafu tiendoa vanhu tione kuti vanhu vangaitise vangadye. Ndobva wandibvunza ako mwana ndikati mwana makasandipa mvura inodziya ndomugadzira poriji. Ndobva shwa paita kwanotora mvura inodziya ndobva ndamugadzira poriji mwana ndobva adya. Ndobva ndonobika mvura yematiye pachikoro ndobva auya ndobva asvika ko zvakafamba sei kuti murare panapa. Ndobva ati atsanangurwa mafambiro atikaita sei atikaita. ndopatiye pachikoro ndobva waya nechikafu akaya ne2 liters yayo yedringi nemabhisiketsi nechingwa. Ndobva asvika bva atipa ndobva tiita sei ndobva tadya. Ndobva tagara komiti yaronga kuti ndemobikira nechikafu kumba shwa komiti yakauya akabika sadza raina nenyama yehuku. Ndopakabva svikawo uyu mupurisa wamambo ndopakazinga asvikawo sadza kuma10 mupurisa wamambo achisvikawo. Mupurisa wamambo asvikawo ndopakabva atanga kundibvunza zvese zvakaita sei zvakaitika. Achindibvunza ndopakazoti sunga tichifamba tichienda kupi tada kuti tinotoro nhau iyi kumba kwana kwaatezvara wenyu wemini. Alright ndopatikazoendawo kumba kwaatezvara wangu ndobva asvika achibvunzawo zvakaita sei zvaakabvunza. Asvika achibvunza zvakabvunza ndopakapuwawo samoni rawo rakakanzi muri kudiwa kwamambo musi wa7 April. Vari kudiwa kwamambo musi wa7 April pakabutiswa masamoni 2 rakapuwa anatete kunze nemunopa ana baba nerakasara pamba papi ipapo. Ndokupera kwakaita nhau iyi vatanzi tikudiwa makudare musi wa7. Inini ungatsanangura here kuti mune makore mangani ekuberekwa? Makore ndine 20 ndinawo. Mane makore mangani mumwe mumusha umu ngawanti muchinge mawanikwa mumusha umu? Negore 1. Tambomutaura kuti nhau dzekutsva kwemusha dzakavamba mushure mekunge mabvisirwa pfuma imini. Pakabviswa pfuma iyi yakabviswa kunani? Vabereki venyu nini vari kupei vanyakutumburai kana kuti vakakuberekai? Pfuma yakabvisirwa kumusha kwedu isisu. Yakabvisirwa kumusha kwa baba wangu inini. Pamba baba wangu ndopa yakabvisirwa pfuma iyi. Baba wangu ndiye mwacho arapa. Ndo baba wangu inini ndoko akabvisirwa pfuma. Pfuma yabviswawo wakabva kwa ndopakabva tadzoka tikabva tatakurwa naAnatezvara ndikaenda uku ndopa ndairwara. Pandakadzoka ndisandabva ikoko ndopa Anatezvara pakati achabva tativa nepfuma. Watiera nepfuma. Pakuzobva wandakaita uku ndakabva ndakatakurwa naAnatezvara wangu. Anatezvara adiki ndo andikaenda nawo patikanobvisirwa pfuma. Naatete hanzvadzi yaAnatezvara wangu nemurume wangu ndopatikazobva tese uku ndobva ndazonosara mfuti mumusha mupi imomo anozodzokera kwaRep nemurume wangu mashure kwesu taigara kwaRari. Baba venyu namai venyu vachiri pamwe chete here kana kuti vakaparadzana? Baba naamai vakaparadzana. Pane nhau inotsanangurika yekuti pane kutenderedzwa kwaita vakwasha pavakaida kunongorora vachinorora kuti vainzi endai uko zvaivadzungaidzavo ivo kusvika vazosvika pakurora. Zvakafamba sei? Pakutanga inini semunhu ndakakurira musha kwanasekuru ndauda kunorora ndopandakati sekuru ndaona munhu akaita sei ndadaita sei ndauda kuroorwa. Sekuru ndopo vakati iwe chimira tishedzana ana baba wako titaurira na baba wako pachinge titaura na baba wako iwe nemurume wako tiona kuti mungaita sei ndovela kubvisa mobvisa pfuma. Alright ndopandapa wabva sekuru ndobva wafonera tete vadiki vari kunokwa achivauza kuti ndo nhau iripo muzukuru wenyu adaita sei akuda kuroriwa. Saka wadaro
andiziva kuti wakatadza nekutaudzana nanasekuru pane mashoko akazinga kutaudzanawo ndopakazosvika pakunzi atimbomirai ita sei kubvisa pfuma. Anatezvara munhu wakati ngatimirei kusvika vanhu vekumusha kwenyu vaita sei warongeka. Shuwa Anatezvara munhu ndobva wamira kubvisa pfuma iyi. Wamira kubvisa pfuma iyi Anatete ndopakafona kuti kuno kuzvagadzirisika. Ndobva waita nayo atimbomirai. Mweya wati timbomira ita sei kubvisa pfuma. Alright ndobva tamira. Shuwa vanhu wamira. Ndobva wazoti aiwa apa kuti tichazonotanorora taifanira kuenda varorwa vachironga date waiti December waya zvaubudirira. Ndopandakatanga kutanga kurwara ipapo. Ndakamborwara zvondairutsa ropa. Ndichazoti ropa irai papai. Ndine nhumbu. Saka panefana ngororwa December ndopandakasunuka musi 20 December ndakasunuka mwana. Ndopakafona pachafona kunoku ndakati ndopandakadza mama ndane chindane mwana vanhu vese ndavaudza kuti ndane mwana mchi. Ndopaka mama wangu ndobvati aiwa iwe chimira kuti muuye kuti sei kunoroorwa namwana asati aita sei asimba imi chimira mwana asimba mozoronga nawo dzoinza kuita sei dzekuti muroriwe. Alright. Ndobva ndazoudza Anatete ndoona iri kuno kunane mwana Anatete mboti alright. Kana zvikadaro atese atimirei shuwa ndobva wamirawo. Zvadaro ndopandivamboendawo chinobatsirwa udzamara ndaita zviri nani. Ndobva tadzoka ndobva tagara. Ndobva ndagara kwaTezvara wangu shuwa takagara. Wachiti tichasese tichanorora taada kubatanza dzimwe mari dzabuda patata kuita sei takufamba nemi Muroora mucha sei muchirwara. Alright. Ndopandakazotanga kuti ndangotanga kuti ndakadona kubva kuseni ndaisvika manheru ndasvika kuma4 ndisina kana kuyamisa mwana ndisina kana chandaita. Asi mwana wangu patiyami yandai ndakadaro mwana wangu aisachema aisatsvaga mukaka ndobva patenga mukaka wenani neporiji ndopakatanga kutsvagirwa poriji nemukaka nani wachita vachimupa. Asi nguva zhinji yakaisanezi ndobva yaita mhepo yakabata pandiri nini yakataura yakati ndiendesei kupi kumusha nezvandauti ndinotaura kupi kumusha. Zveshuwa mhepo yakataura pakutanga ndakaenda naTezvara wangu adiki namweni wangu ndisina chandainge ndichiziva inini handachandaikwanisa kana kutaura kana ita sei. Asi takunosvika pamba inini ndindakwanisa kuvadirect kuti pamba patiri kuenda tirikufana kuenda tasvika pachikoro paMorris. Wasvika pachikoro paMorris vandaudza kuti muri kufana famba iso asi ndaisinge sina chandikuziva ndakazinge ndazitsanangurwa right. Ndopana ndaradza kuti famba iso ndakaradza pamba tete vana tete variko ndovandikati endai mosvikira pamba patete avo masvika pamba tete avo motaura kuti mauya nemunhu wenyu so ari kurwara ari kuita sei ari kurwara ari kupamota apo. Ndobva wasvika ndobva watsanangura kuti tava nemunhu asi kwanisa kutaura asi kwanisa kudya asi ndiyati director papi panapa. Alright. Shuwa tasvika ndobva vanhu vagara kusvika kuma12 wachinetsana nababa wachinzi munobvisa pfuma sei mazokwanisa kusvika mumusha muno muchichi. Ndobva baba wangu indini wangu asipo wasvikira kumwe kwakuna nabankuru. Baba wangu ndopa wakafonera wachibva wati aiyo imi misvikei nemwana musha mwana kana achirwara pindai naye mumusha zvepfuma zvozooneka mwana aita sei apora. Ndobva wasvika neni mumusha shuwa mhepo yayo iri pandiri yataura zvaida kugazinge zvigadziriswa mumusha yataura daro zvinabva zvanzi hazvida kugadziriswa sei yataura daro ndobva vanhu vagadzirisa ndobva tazofambawo. Yakataura kudii mhepo iyi? Mhepo iyi yakataura kuti pane vanhu vemudzinza munomo vadaita uchenjeri hwakuda kuti wada kuuraya mwana upi mwana yeyu kuti timugadzirire matambudziko wada kuuraya mwana uyu. Zvino manje ndini mhepo iyi yaitaura kuti ini ndiri mbuya wake ndiri kuvhikira kuti mwana asete sei asauraiwe nemhepo iyi because mwana uyu akabvirwa ari mudiki nga achitambudzwa achitambudzwa angu asi atambudzwa kudai ndikuona kuti pakubva paarorwa apa ndopaada kutanga kunzizvo mwana uyu ane mhepo iri pari pane zviri pari zvokuda kugadzira asi zviri zvokumusha muno. Zvino ndiri kuti munhu wese mudzinza medu muno ngaageze maoko ake achinge ageza maoko momwisa wane mhuripi iyoyi. Shuwa vanhu vakaita saizvo pabagezwa maoko vanhu vageza maoko mvura ineji agare pamba pababa wangu inini nepabankuru waiwaye pamba tiri pai wageza maoko saizvozvo vanhu ndobva vamwisiwe ndobva tanwa mvura iye tanwa mvura yeshuwa ndakabva ndaraita handina pandairwara kana kudonha kana ita sei ndobva ndakuno kufuti
ndobva zvatanga kudzokorora zvokuti ndaitanga kunzwa dzungu ndakanzwa dzungu zvezvi ndembori kana ndara ndichibhobho ndotadza kunzwa ndotadza kuona kana ita sei asi zvine zvicharawa nechizvinzwa kuti nditaure ndipindure ndaisakwanisa ita sei kupindura zvadaro ndopakabva tizvo patienda pane umwe muprofita next village ndopakati ini nawirapa yanga isati vanhu pawakaenda kumusha vanogadzisa zvinhu zvitsetenge zviite sei zvichidiwa asi mimi isina kugadzisa zvinhu zvese zviri kudiwa tatichikumbira kuti tiite sei mudzokere ipapo pandakazongenda kuhwareke chiwana atito ndopawakashedzonza natite uye muzukuru wenyu adzokora kuti tiite sei kurwana ndopandikatakurwana nate tichizodzokera tadzokera mhepo yetisvika uku ikabva yataura yakati mamusina kupedza zvandandaita sei zvandandati zviitwe ini zvandandati zviitwe da kuti inini mwana uyo aite sei anunurike pamatambudziko mamwe akuita sei akusangana nawo ndozvandada kuti zviite sei zvipere mwana uyo akatanga kutambudzika akaita miscarriage achitanga kutoroorwa akaita miscarriage akaita sei akaita but inhau yekuti kudzinza kuna vanhu vakatumira mhepo kuti inogara pamwana kuti anzi aita miscarriage zvaaita sei zvaaita alright vanhu ndobva vachiedzwa vanhu vedzinza vanoshuwa vanhu vaungana vanhu ndobva vachiedzera mafambiro akutaura kwairamboita kumashuta mugezei maoko dzinza rese hapana ri kufanira kusara kugeza maoko munhu ageza maoko vanhu mwana omwa mvura ipi iyo ashuwa ndobva zvaitwa vanhu ndobva vazoti aiwa chirega tinobvunziro pamweya tiona kuti dare raita sei rapere shuwa ndobva aita mumwe muprofita atakaenda ainge achitishandira ngatimanyirei pakunoroorwa vanhu zvata pakuzonobviswa kwepfuma zvakazofamba sei panhau yekuti pfuma ichinobviswa uye zvekare mushure umo tinonzwa kunzi mhepo iyi yakambobata apo pamainge muchida kuiswa mungoro yakati kudii muchida kutakurwa muendese kuchipatara ipapo handisi kubaziva zvakazofamba sei kuti munge muchizonobvisirwa pfuma tizenge ndinobvisirwa pfuma ndopakuenda uku ndakatienda handizvaiti ndonge mhepo yambotaura kuti dzokerei munoita zvandakataura kupi ichinge chiudzana atete vangu vanga vapo dzokerei zvinhu zvakaitwa zvinofamba musha imi chidzokerai kumusha munoita zvinhu zvandakati zviite sei zviitwe saizvozvozvo ndopakazoti yataura kudaro ndopakazoti ndaenda ikoko ndichirwara kudaro ndakaenda kunoku ndakatobva ndirireiti ndichifamba asina kana kudonha kana kuita sei ndobva ndasvika uku tikaita 3 days rechi3 day racho rechi3 ndorandakazoti ndorandakadonha ndichizinge ndikamuka nichinzwa dzungu ndanzwa dzungu daro ndokubva kwatopera zvaita sei zvakadaro anozinge ndakuzoti zvii zvaakuitika ndopakazonge udzinza raita sei rawanhu wedzinza rwakokorodzana shuwa kanzi ngatichei zviri kuita sei zviri kudiwa zvaitwa zviri kudiwa ndopakazoti ndobva wafona wakati kwese awanati zvorangwa ati munhu wedu kana achinge apora kana achinge apora isichabva tatira nechii nepfuma tatora nepfuma toroora tobva tatakura munhu wedu todzoka naye kumusha shuwa ndo zvawakaita izvozvo ndichinge ndapora ndobva wafona hanzi munhu wenyaya kunokaita sei apora achinzi munhu wenyaya apora ndopakabva achiti takuita sei takutera nepfuma yekuti tiite sei tirore ndobva watera shuwa nepfuma yekuti vanhu vaite sei varore vachipedza kuroora ndokudzoka kwandikazoita kumusha pakuroorwa kwenyu apa kana pakubvisirwa pfuma kwenyu tanzwa muchiti makakurira kumusha kwaana sekuru baba varivo vakazotambidzwa pfuma iyi vakazonge vachiwirirana here vachiwadzana pakutambidzwa pfuma iyi kana kuti asekuru vaida kuti pfuma isvikirewo kwavari uye zvekare baba vaida kuti isvikire kwavari hapana kuitika here makakatanwa hapana itika makakatanwa hanzvadzi yamai wangu yaiva iripo akatumwa nanasekuru wavo tienda unomiririra amai wangu inini wakaenda wanin'inawo 4 waive vese vari ipapo akabviswa pfuma hapana anga asipopo asi mimi zvitiko zvese zvaitika magashirwa semuroora musha zvaitika zvekuti mbudzi dzazofa huku dzazofa nemaminimini ese aiitika maizvigashirawo sei inini zvaitongotiro kundinetsawe inini pakutanga shuwa ndichiudzonzi mhepo dzako muroora dzikukonzeresawo indaitongotiwo ndichi pamwe ndidzodzowo handingakwanisa kuita sei kupikisa because ina ndinomweyaono ndinoita sei wandoti ndinoonaona kuti ndo zviri kuitika asi zvapfuura tiri kuziva kuti kwazouya nyaya tikuti vane zvayo nhasi nyaya yemoto kureva kuti pamainge muchisvika weni paibva tanga moto kana paibva pavamba moto makazvitorawo sei makazvinzwisa here kuti ndimi mune mhepo kana kuti muri kusundidzirwawo imhepo nekufamba hongu andakazoona kuti apa pamwe pacho nenda kusundidzirwa pandikazanga kuti ndizitanga kuona kuti nenda kusundidzirwa papa pakazotanga kutsva moto apa ndopandakaona kuti because inini kurota vanhu vandairota inini handina kubvira ndarota vanhu vekudzinza kwangu kana 1
vanhu vandatorota ndovomudzinza mavo nevamwe vasingatita sei wandisingazivi nevamwe vakaita sei wakatofa kare ndovandakazitawandairinge nchirota nezvavo ndopakazotanga kundikadza kuti kana iri mhepo yekwangu inini haidi inodii kupisa zvinhu zvangu nemurume wangu inoziva kupisa zvinhu zvaatezvara wangu here inini kana kuti inonopisa zvinhu zvomukwasha waatezvara wangu sei asi kuti pamwe ndakaberekesiwo ina handichaita sei handichaziva kuti zvii zviri kuita sei zviri kuitika because mhepo yangu inina haingapise pazvinhu zvaatezvara wangu nezvemukwashawo zvaifanira kunge ichipisa zvinhu zvangu ini nemurume wangu chete kwe zvaatezvara wangu inozozvipisa pakuita sei ndopakazenge pane chikahadzo changu inini. Asi imi mbo makabva mumusha maatezvara menyu muchienda kumusha kwaatete nevahanzvadzi aatezvara kwenyu pakazotanga kutsvawo musha iwowo makagamuchira sei chiitiko ichocho muchingoti pamwe zvichida zvaingoitika zvaiitika uko? Ani zvange zvakundirwadza because nemashoko anga akutaurikawo nchinzi Muroora mhepo yako iri kukonzeresa kuti musha wedu uparare ezvozvo musha wedu aparara nekuda kweMuroora ndopakazotanga kubatika ndopandakatanga kunzwa kubatikana kuti asi Mwari ko chiise inini ndiri kuramba ndine mhepo iri kukonzeresa zvinhu zvese matambudziko ese aya kana iri Ngozi iri kudii kutaura kuti ine zvaida kuripa itaure kandiregere kuita sei ngenchiramba nchinzi ndiri kupisa musha wevanhu ndiri kuita sei kana zvakadaro ini pfungwa yangu pamberi paMwari ndaifunga kuti bheta hangu ndiite sei ndife ndonoti kana iri Ngozi ichasara ichipisa kwaatezvara wangu here kana ndichaita sei ichatora matanho api pfungwa yangu ini yanga irifunga kuti hayi bheta hangu ndife nemwana wangu wacho ndobva ndafa ndoona kuti ichasara ichitambudzani mhepo yacho ndopfungwa yanga yapandiri. Tanzwa muchiti mabva kwaatete vane vahanzvadzi aatezvara makazotorwa nanatete venyu nini makauya mumusha mavo hamuna kuita here mubvunzo kuti sei mhepo iyi isiri kupishawo musha waatete venyu vane vahanzvadzi yababa venyu? Ipapo wakawa mubvunzo kuti ko sei mhepo iyi isiri kupisa bakunoku dai yakaya kuri kunzi ndini ndakaibereka yadi ichisvika ichitungidzawo dzimba dzanaatete wangu kana pasi yangu patambenge tarara ukoko yairi kudii kupisa pese pandiringe ndichinge ndiri iri kudii kutanga kubvira kana kuti inini wacho nditanga kubvira moto pahembe dzangu kana ndiri ndine mhepo iri kuita sei iri kupisa. Asi inini pangava nemubvunzo muzhinji isina mhinduro kubva kumhuri yeZimbabwe hamuna zvamakambobatawo here kana zvamakambotsvakawo atingati mazango kana kuti mishonga? Handina kana pandikambobatawo kana chandakatsvagawo. Asi inini ndekupwa mungafungidzire kuti mhepo iyi ingange ichibva nekuda kwekuti vamwe zvichida kumusha kwenyu ndokuda kuti musarohwe zvichida mumusha wamananga makarohwa ndoma musiri kudiwa? Ini zvafungidzira kuti mhepo iri kubva kupi panondinetsa because zvinhu zvaita kakusangana kuti ndizive kuti mhepo iri kubva kupi ndikwanise kuipatsanura mhepo iyi ndiri kubva kupi. Pamakauya imi makauya kuna nababa venyu makambofamba here semhuri kuti munge muchiziva ko chii chiri kuenda nechimwe chii chiri kutora nzvimbo pamusoro pekuti pamange masvika nemusha wamakawanikwa patange kunge pachibvira moto? Pandakadzoka naatete kunoku pandakadzoka ndichisiya kumba kwanaatete kunoku tine muprofita watakaenderawo ndiwo muno muvhireji tangoti tichisvika pamuprofita paipaya ainge ato nemunhu waitobatsirawo ndopakati vanhu vese takagara kunze nanababa vangu muprofita akatanga kubvunza akati imimi mauya nemunhu apananga asvika angamudza nhau yedu kuti tafamba sei akati imi pamauya nemunhu ko vanhu vamabva nawo ukuku vanaatezvara wake vari kupi madii mafamba muri pamwe chete? Vanhu vese vakashamiswa vakati ko munhu zvaari kutaura zvana kupi ndopa baba vangu adaro akati madzibaba tachikumbira mutese mutibatsiro ipapo zvakanzi aiwa ndigona kubatsira muri imwe chete muri dzenyu batanai muye ndikutese ndikutsanangurirei nhau yenyu kana zvakadaro imibva matosunga vamwe muitese mudzokere ndopakati koti achikumbira kubatsira akaramba kutibatsira muprofita haana zvaakataura kana ita sei akaramba kubatsira akati ima handikubatsirei muri imwe chete vakudai zvamakaita izvi. Saka Anatezvara renyu makavaudza nyaya? Hatizombokwanisa kutaura nawo Anatezvara because zvakaitika ndatodzotswa kunoku hatinokwanisa kutaura naAnatezvara ndakukwanisa kutaura naamwene wangu kubva ndabva kunoku kumba kwavo patikazodzokera ndakukwanisa kutaura nawo. Asi pari zvino muri kuzvigamuchirawo sei muri kurarama sei maererano zviitiko zvese zvaitika izvi upenyu hwenyu huri kufamba zvakanaka here semafambiro aimboita kumashure? Handisi kuona kufamba zvakanaka wezi papa upenyu hwangu kutondiremera nekuti mwana pandakakunzwa kunoku kana sipo yemwana chaiyo handina kana nditi sipo yekuti ndimuwachiri handana chekuti ndinomuwachira
kana poiji rake rakupera mwana undaishandisa mapamba ndasina kana kutenga manepa teishandisa mapamba manepa andanawo zvimwe zvangu zvasara kuHarare handina zvimwe zvinhu mapamba angu akutopera kana zvinhu zvacho zvakuita sei zvakupera kana ndizive kuti zvinhu ndichange ndichizozwana kupi zvoti ndibatsirike ndichiita kutipa kumwana wangu ipapo ari kundiremera kuti ndicharamba ndichiti nhai baba ndipewo mari yekuti nditenge sipo kana kuti nhai ani ndipewo mari yekuti nditengewo chekuti ndiitire mwana wangu ipapo ari kundiremera. Kubva zvinhu izvi kana kuti zviitiko zvivambe zvemoto izvi ukama hwenyu nemurume wenyu wakamira sei? Nemurume wangu hatina kanombombira takanetsana kana zvatikaita sei asi mushure wokunge moto watanga pese patataura tese ndazenge ndakunoku takataura naye ka1 ndopandakataura naye ari manheru kubva mangwana achona baba wacho wafona achitimi musataureba musange muchitaura ba nemwana mwana mudiki kwazviri imimi ana atete imimi taurai neni uyo ngawasiti sei ngawasataudza nezveshuwa ina anozomubvirawo ndakataurawo nemurume wangu kana iye haanombozomubvirawo akafonawo kwandiri kana kutaurawo neni hatisi kutaura tesepo. Asi hamuna kuzombogarawo nana baba muchivabvunzawo naye ana baba hakuna here zvakamboitika kumashure emudzinza kana kuti ngozi kana kuti zvii maybe zvingange zvikawe sehonzeri kana kuti sesakiso kuzviitiko zviri kuitika nhasi mukati meupenyu hwangu? Izvozvo ndakavabvunza vakati haisati nachatozivawo kana zviripo pamwe zvakaitikawo kusisa takurawo asi isi takurawo vakati havanawo chavanoita sei chavanozivawo. Mhuri yeZimbabwe ndikukumbira kuti ndibatsirwe pamatambudziko ari kuitika kwakaroorwa mwana wangu. Sikukumbira wabatsirwa anonyatsa kugona kuti batsirawo kuti moto wangu uchipfuta mukati memana mukurungai wangu udzimwe upere pano kuti ini ndodzi ndakaromba nemwana wangu ndikuti ini ndikudo wabatsiri vanokwanisa kundibatsira kuti tipedze mhosva dzese dzandiri kupiwa idzi. Asi mimi vangakubatai panhamba dzenharere dzipi kana vangakuridzirei pane nhamba dzipi? Dzangu nhamba iyi 0783382223. Mungadzokere zvekare kuti vanenge vasina kudzinzwa vange vachinzwawo zvekare. 0783382223. Asi baba wemunhu mune kutendera kuti dambudziko riri kumhuri yenyu kwati riri kumhuri kwanga kwakaroorwa mwana wenyu? Aiwa inini handisi kutenda nokuti zviri kumhuri yangu ba inini ndiri kutenda kwanga kwakaroorwa because mwana wangu kuroorwa kwaakaita mukati achipinda mukati memusha uyu akadi kumbozvita paakatanga kupinda imomo zvino ndopo zvotanga kusumuka here kuti ini ndozonzi inini ndozvatambudza mwana wangu akamutora ari right ko izvozvi zvozinetsa here kuti wamusha maaroorwa zvonzi isisu tisi tiri kukonzeresa moto ipapo ndiri kupokwana napo ipapo. Asi mimi munoti kudii napo pekuti mwana wenyu paanga ari musha meMadzitezvara musha waitsva paakazobva zvekare achienda kumusha kwaatete vanova hanzvadzi atezvara kwakatsva zvekare? Izvozvo kusaziva izvo ndozvemudzinza mavo kozi kana waroorwa ndakutoona kuti mwana wangu ininika ndiye anga atosundidziwa mhepo idzi dzokuti anga achifamba maari kufamba memene achibviswa wangu asisa mudeba mwana wangu uyu saka inini handisi kuzvigamuchira ba zvese izvozvozvo ivo ndivo vari kuziva zvavakaita kana kuti sindiketi yavo yekudzinza kwavo. Munoita ndingamuchiti mukuda vabatsiri vamunoda ndeverudzi rwopi? Tinoziva kune vabatsiri vemweya vanoven'anga kune vabatsiri vemweya vanove vaprofiti zvekare. Tinoda vabatsiri vemweya kana n'anga dzacho zvese zvinogona zvese zvibva zvapatsanurwa kana zvichidzurwa zvinenge zvichiitwa izvo zvese wese vabatsiri ndinoada hapana wandiri kuramba aba wese. Tinoziva kune rinonzi sanhawanda ndo rinopisa musha mangwana rikabatwa richinzi nderenyu mimi ndimi maikonzesa kupisha musha sababa muchazvigamuchira sei muchange muri papi? Aiwa inini kana zvabatwa zviri kusaidi kwangu inini zvinenge zvaremera inini ndini chabhadhara zvinhu izvo.